Right. But I never said you should believe. If you don't know, my wife used to listen to TB Joshua. Okay. Yeah, she would attend TB Joshua's live services. Okay. At no point did I say to her, stop, I don't want to see TB Joshua in my house. I left her to do that. It was one day when she was no longer doing that, I said, why are you no longer watching TB Joshua's services? She said, well, the man has no clue about the gospel. And I said, how do you know? Because iri shoko rakanyanya kukosha zvokuti handinga waste shoko raMwari ndichipa kumunhu who is probably never going to believe it. The odds are not on their side. Where are you getting this, Apostle Chiwenga? Matthew 7, verse 6. I don't waste my time on preaching the word to people who might not believe. I don't waste my time. I would rather talk to you about Arsenal. Ndichizviziva kuti ndine shoko rinoponesa munhu ndotaura zvemaniyo. Ukauya uchida mari ndokupa so ndoti ngatichiparadzane ndakuenda kunoparidza. Shoko raMwari rakakosha zvokuti handiri waste kungoriparidzira munhu wese wese. And I don't know kana uri muzukuru wamacheso handiti nombendiona macheso kubhendi usati wakumbira sekuru macheso mari. Ungapuwe mari macheso arara usiku wese achiridza shinda kuti vanhu vatambe. Iyo dikitira iwongo yopuwa mari wobuda wenda uchingoti maita basa. Ko kana kwauri kusina mari uri kuite iko kwati kuswera zvakona sekuru vari kutoita zvinobudisa mari po sekuru vakaridza magitari mari inouya. Iwe kana usina mari zvokukoreta sekuru macheso kuroti kwauri kuswera kuna maturo. Wadi hako kuswera uina sekuru wozokumbira asi maswera mese. Wosapotawo zvacho zvinounza mari mumwe masekuru. Ukaona kureta munhu wani mari ka 3 aunyare. You are shameless. Because zvinoreva kuti uri kutambudzika. But watambudzika kudaro rubatsiro rwechokwadi hakusi kupuwa mari. Kubatsirwa kuti uwane chinoita kuti ugopedza matambudziko ako wega. Hakuna mumwe mukadzi mukuru angapedza matambudziko emumwe mukadzi mukuru. Hakuna mumwe murume mukuru angapedza matambudziko emumwe murume mukuru. Asi mumwe murume mukuru angadzidzise mumwe murume mukuru kuti opedza matambudziko ake sei. One of the people that have inspired me greatly to move to the rural areas is actually Apostle T.F. Chiwenga. And I haven't shared this a lot in most of my videos. And I'm going to do a whole video talking about the step by step on how I was inspired by Apostle Chiwenga from moving to move into this family, the Mutero family, and everything that. But today, because I'm a man who is very, very grateful, I want to say thank you to Apostle Chiwenga for the messages that he has preached. But particularly this one on the issue of having relatives in a church setup. And I'm thinking about doing another video. So we're going to have 2 videos. The one where I'll be explaining how I got blessed by Apostle Chiwenga in terms of messages of how I moved here. But then the second one is I'm going to compare them, having had Apostle Chiwenga in my life and having had Apostle Ezekiel Guti, the late, in my life. I'm just going to compare them, the 2 of them, and give you what I believe is a fair explanation of why I am where I am today. So, but before that video comes out, let us watch this video where Apostle is talking about nyaya yekuti hama muchechi dzinogona kuvhiringa basa raMwari. And it's not good to have relatives in church. And I've seen it, and that video is also coming. But listen to the man of God as he speaks and explains why it is important not to have relatives in church administration if you are the leader, because sometimes it distorts the work of God. Let us watch. That I have tried to preach to for the past 13 years. Wow. Wow. Yes. Wow. Wow. Including my own wife, my Chiwenga. In 2014, she then said, what kind of people do you baptize? Right. And I said, I baptize those that believe in the message. And then she said, so is it possible for you to baptize me? Wow. And I said, if you believe, I may baptize you, but you can't believe without hearing anything. Then she said, but I listen to the discs you bring home, the DVDs. All right. And I said, we have to have a conversation about that. Okay. I didn't try to convert my wife. I may be wrong. Maybe I should have tried. I'm not saying it's a good thing. But this is a historical account. I can't change history to make you feel nice. No. If it is something that I might choose to do now, I think it's a good idea to share the word with your wife.
What I would do is I would say to her, there's something I'm interested in that I found in the scriptures and share that. Right. But I never said you should believe. If you don't know, my wife used to listen to TB Joshua. Okay. Yeah, she would attend TB Joshua's live services. Okay. At no point did I say to her, stop, I don't want to see TB Joshua in my house. I left her to do that. It was one day when she was no longer doing that, I said, why are you no longer watching TB Joshua's services? She said, well, the man has no clue about the gospel. And I said, how do you know? She said, look, the man does not preach, he only casts demons. Yes. And then she shared with me what she had learned. She said to me, what makes a child of God are sermons, not deliverance from demons. Wow. TB Joshua does not preach. TB Joshua doesn't even make a call to salvation. TB Joshua does not baptize people. So in what way is his church a church? People that go to his church, they go there for help, not to worship. And then I said, well, you may be right, but this is not enough for you to say you believe. And I wasn't comfortable to baptize my own wife. I had never seen it in the scriptures. I said, what God must do, he must bring another minister who can go and baptize my wife. I can't do that myself. So I kept on saying, we'll go when I have time. I remember it was in winter, Right. in the morning. And she said, today you should baptize me, or you should tell me that I am not fit to be a child of God. Because it has been 3 months. You are dilly-dallying around the issue of my baptism. So I said, Lord, should I do it? And he said, do it. And then we went, the two of us, and I baptized him. But it felt very awkward. And then she said, can I go with you, Kugomba? She had to seek for my permission. And I said, well, it's not something that you should ask for permission about. We can go together, you can follow me. It's okay. Hakuna munhu wekwachiwenga izvezvi wandakambotraya kuparidzira. Uye handina kana shungu yekuzviita. Handisi kuti zvakanaka. Ndiri kutotaura zviri mandiri. Kana shungu yekuti dzwai shoko raMwari handina. It's up to you to judge me whether I am evil or not. But I've never heard a portion of scripture where Jesus said the Bible started with James, Simeon, and Judas. No. He never tried. Because the scripture says a prophet does not get honored in his own country and amongst the people of his own house. Yes. So it will be a waste of time. Yes. Yes. In any case, having blood relatives close to the men of God is a recipe for disaster. Yes. Throughout my study of the scriptures, I discovered that the true men of God did not work close to their blood relatives. All right. Because they come with a carnal approach Yes. to a spiritual entity. Yes. Yes. If they come, let them stay kumabhenje kumashuro. Odzidza shoko raMwari variko. To distinguish between the word brother and apostle is complicated. Yes. Yes. Kana zvaiti kuona Mwari totenda Mwari. Asi kuti ndikunyeperei kuti ndine shungu yekuzviita izvozvo. Kana ndingatovapa mari pane kuvapa madhiski emasermons. Ndovapa mari ndoti dzokerai kumusha. Ndisare ndichiita basa raMwari. Zvinotori nyore izvozvo ende ndozvandinotoita. Ndotovapa mari vanouya vacho. Pane kumupa sermon ndovapa mari. Asenawo. Ndichizviziva kuti ndine shoko rinoponesa munhu. Ndotaura zvemaniyo. Ukauya uchida mari ndokupa so. Ndoti ngatichiparadzane. Ndakuenda kunoparidza. Shoko raMwari rakakosha zvokuti handiri weste kungoriparidzira munhu wese wese. And I don't know why Christian pastors beg people to preach to them. I don't. You know, when you know the quality of the product you have, you don't beg for its consumers. Yes. No. Ndichizviziva kuti ndine shoko rinoponesa munhu. Ndotaura zvemaniyo. Ukauya uchida mari ndokupa so. Ndoti ngatichiparadzane. Ndakuenda kunoparidza. Shoko raMwari rakakosha zvokuti handiri weste kungoriparidzira munhu wese wese. And I don't know why Christian pastors beg people to preach to them. I don't. You know, when you know the quality of the product you have, you don't beg for its consumers. Yes. No, I don't. You don't. No. Kana uine quality product unodada nayo hauipotsere pese pese. Amen. Ndinotobva kumba kwangu ndoenda kunhamo ndobata maoko togara kumapeto posimuka pastor veSalvation Army votaura sadza ndakagara. I don't care. Ndobuda ndoenda kufamily funeral. Handimbonzwa havi yekuti dai ndasimuka ndavaparidzira ndechiziva kuti zvitunha havadi zveshoko raMwari. Izvo zvekutaurwa izvi nakapteni navezvo ndo zvavo chaizvo izvi. Handimona kujamba kwavari kuita. Asi ndo yekuponeswa. Ndowestirei simba rangu ndichiparidzira vanhu vari kuenda kudziva romoto. Shoko raMwari ukaona mapasta enzara yekuti pawasanga chero pamusoro epasta brother ndikuparidzirewo pamusoro esister ndikuparidzirewo kana hatina shungu isu. Product yatakapiwa muridzi wayo akatudza kuti this is a quality product. Amen. It is meant for a quality population. Yes. I will bring them to you.
And if there's my relative who might hear this message and feel offended, I'm sorry. But the truth is what I've told you. Yes. I prefer giving them money than preaching to them the word of God. And when they say thank you, I don't take their thank you to heart. I know they don't mean it. It's just a formality. Because true gratefulness is when you realize that this man is a man of God. He probably gets money from the work he does in the house of God. Why would you want to come mangwana every day collecting money that someone is getting from a spiritual work which you have no interest in? Kana uri muzukuru wamacheso anditi nombendiona macheso kubendi usati wakumbira sekuru macheso mari ungapuwe mari macheso arara usiku wese achiridza shinda kuti vanhu vatambe iyo dikitira iwo ngoyopuwa mari wobuda wenda uchingoti maita basa kokana kwauri kusina mari uri kuite iko kwati kuswera zvakona sekuru vari kutoita zvinobudisa mari po sekuru vakaridza magitari mari inouya iwe kana usina mari zvokukurita sekuru macheso kuroti kwauri kuswera kuna maturo wadi hako kuswera uina sekuru wozokumbira asi maswera mese wosapotawo zvacho zvinounza mari mumwe masekuru. So that is a level of ungratefulness which I find very unpleasant amongst our relatives. You have a brother who is always broke. Yes. But he has the guts to tell you that he is going to work. He doesn't want to come to where you spend your time to understand why you are not broke and he is broke. Because if you have a relative who has the capacity to help you with money all the time, it means he is good at something that you are bad at. Oh, yes. He's better than you, at least in that regard. So why won't you come to him and be useful to him? Amen. Kana sekuru vari makanika pachinzvimbo chekupota uchiwazo kukoreta mari yebhazi kuna sekuru wadi kuswera hako uri spana boy kuti pavanozokupa mari sekuru vanenge vaonawo kuti une chawabatsira kwavari kubasa racho rinovapa mari kuti vagozokupawo iwewe unge vagadzira mota dzevanhu zvakanaka kungouya kambani yako vhurwa mangwana opa $5 maita basa uchienda. That's ungrateful. Even ukati maita basa yako ndeyekunyepa haisi genuine. Tine shona inoti kudya chemuzvere kumurerera mwana ndozvazvinoreva izvozvo. Saka kana munhu akauya ka2 kuzokukwereta mari haafanirwe kuuya kechitatu kana achinyara. Ukaona wakwereta munhu 1 mari ka3 haunyare. You are shameless. Because zvinoreva kuti uri kutambudzika. But watambudzika kudaro rubatsiro rwechokwadi hakusi kupuwa mari. Kubatsirwa kuti uwane chinoita kuti ugopedza matambudziko ako wega. Hakuna mumwe mukadzi mukuru angapedza matambudziko emumwe mukadzi mukuru. Hakuna mumwe murume mukuru angapedza matambudziko emumwe murume mukuru. Asi mumwe murume mukuru angadzidzise mumwe murume mukuru kuti opedza matambudziko ake se. So you are looking for a lesson, not for material gain. You understand? That is proper help. So that is what people must do. But I wanted to talk to you about the issue of birth. Kuti kuponeswa hachisi chinhu chaunoita iwewe. Iwe hauite anything kuti uponeswe. Kana usina chaunogona kuita kuti uponeswe, zvinoreva futi kuti hauna chaunogona kuita kuti usunungure chisungo cheruponeso rwawakambowana kumashure. Just as a child cannot get birthed by his own effort, the same child by the same token cannot undo a birth in which they did not participate. No. So kana usina kugona kukonzeresa kuti uve muzikla guide, kureva kuti haugone futi kusunungura uzikla guide hwako wega. Kana uchiri kufunga kuti unozvigona hausati waponeswa. This is why we say Christianity is a joke. Because Christianity is a voluntary worship. According to scripture, voluntary worship is not genuine worship. It's a fake worship. It's not of God. It's ungodly. Voluntary worship. Voluntary worship is when you decide when to join a church. When you decide when to listen to which preacher. And you also decide when to leave a church. That's voluntary worship. That's not true worship. Colossians chapter 2. This is where it is. Verse number 19. Start from verse 18. Let no man beguile you of your reward in a voluntary humility and worshipping of angels. Intruding into those things which he had not seen. Voluntary humility and worshipping of angels. It means the same as voluntary worship. Continue. Which he had not seen, vainly puffed up by his fleshly mind, and not holding the head, from which all the body by joints and bands having nourishment ministered and knit together increaseth. So go back to verse 18. He says, let no man deceive you of your reward when he brings a message of voluntary worship. Which means, the word beguile, it means deceive. Which means voluntary worship is deception. It's deceptive worship. Paul wrote, musanyengerwe nevanhu vanouya vachiti kunamata kuda kwako. Unonamata mwari waunoda, unamata nguva yaunoda, unoparidzirwa newaunoda, uparidzirwa naye, unochera chechi chaunoda. Hakuna zvakadaro. Saka apostle ndezvekumanikidzana here. Shoko rekuti kumanikidzwa rireve force chete. Rinoreva zvakare conviction. Jesu akamanikidzwa mumweya.
hazvinoti akafoswa aba, zvinoti mweya wake wakasungikana. So salvation is by involuntary conviction Yes. of the heart. Vakabayiwa moyo, havana kuzvibaya moyo, vakabayiwa. Kuna akatovabaya, vakanzwa kuti hazvichaita, uyu ndiye Mwari wechokwadi uyu, ndekupi kumwe kwatingachaenda, tinofira pano. Yes. Kana zviri zvokuti wadatora apusa aiwa ndezvemashiraini izvi, ndezvemabhawa, ukaona kuti doro remu muri kutonhora munongopinda mune riro munenge mune malaini lagauma hamuna inonzi chimwe igu, oti ndikuti akazi igu ndo rakachipa, maigu ari kushata ndakuda masese. Mabhawa kuponeswa hakusi based on your will. It is based on God's will. And you are convicted, not convinced. Therefore, anyone who chooses a church is not a true church of a child of God. Anyone who chooses a pastor is not a true believer. So our King Yeshua Hamashiach was talking to Nicodemus in John chapter 3 verse 6. He says that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. So the birth of the flesh here, the child has no participation. The same child has no participation in the birth of the spirit. Yes. Yes, Pastor. That which is born of the flesh is flesh. And therefore, when we look at the children of God, we are not primarily looking for our own children. No. Pastor Chuma, you might say, my children are the children of God. Children of God are not your children. No. Children of God are children born to God through your work. Yes. But if by God's grace, your children believe your message, that is an advantage. Yes, it is. Haugona kuti utanga church, wobva kuti kuvana vako by force, ndimi members echurch yako yekutanga. You have to support me, I'm your father. You must support your father. After all, this is the church that will pay your school fees. Vana vangu toda kutanga church, iwe ndonongwa kulipa kupraise by force. Hazvishande. Jesus said 12 apostles. None of those 12 apostles was his brother. No. He directly, intentionally left out his own brothers from the apostleship. Nekuvhova kwakazoita Jimmy. Imagine dai James akanga ari muapostora. Yairira nehosho. Yes. Imagine that pastors today are now writing their academic titles on their platforms. Pastor so and so PhD. Imagine if James was chosen to be one of the 12 apostles. He was going to say, James, pastor and brother of Jesus Christ, in brackets, his next immediate sibling. I mind kuti ina handisi munin'ina wake chete, ndini ndaitedzana naye, handina zvazvakaita, buda ndibudawo kudai so. Saka church ifamily church, musaite pressure. Saka ukazifungisisa unobva watanga kuona kuti chechi yaiparara nekukurumidza, because munhu akaita saJames aibva arorawo mukadzi akaenderana naye. Imagine mukadzi waJames achimhanya ari kumberi kwechechi. Hapana chaibuda. Saka Jesu akasiya hama dzake dzepanyama akati hapana anomboita apostle over my dead body. Dautotora Peter nedzungu tichisiya James aite. Kureva kuti zvandanga ndichikutaurira izvi ndakazvidzidza ndikaona kuti hama dzeropa pabasa raMwari hazvinyatsobuda mushemushe, asi kana vaitirwa nyasha vangangouya, but vanofanira kuuya kumberi uko zvinhu zvadzikama, vasingade kuuya vachionekera hazvina kunaka izvozvo. Because zvandakaona inini ivo havana kuzviona, zvandakanzwa havana kuzvinzwa. Saka maitiro avanozoita vachibata makwai emuridzi hazvina kutya Mwari mukati nekuzeza kuti apa panopisa apa batwe baba, vane vada kubata pese pese. Iyewo Mwari akarurama, kana achida kukupa mabrothers anokupa mabrothers asiri ropa. Ukatoona kuti mabrothers andakapiwa naKristu anotonzwisisa kudarika mabrothers eropa ndinawo kumusha uko. Amen. Mari chaiyo yekuti endai munobhadhara makadhi remombe kudhibha inodyiwa nebrother. Ukada kumubvunza agokurafura zvisingaite, ndakuzviita une mari. Ndorega here kubvunza kuti kadhi remombe harina kubhadharwa sei? Tumira imwe mari unayo. Handimazvona. Saka mune muchingokakarisana. Asi hatisi kuti rambai hama dzenyu, ngatidzifarirei hama dzedu, asi tiri kuti pabasa raMwari zvine mugano. Izvi ndikuzvitaura kuti zviiswe murekodhi kuitira imwe nguva ndisisipo. Tinezenge taana assistant pastor anenge achinzi blood brother yaPastor Chuma. Imi sevana munofanirwa kuti kubva pakutanga zvakanga zvisina kudai. Saka zvimwe zvinhu zvandinotaura ndinoitira nguva dzandichange ndisisipo. Takuchauya vamwe vanomhanya. Vanouya. Assistant associate pastor. Hatisi kuda kuzozviona zvinhu izvozvo. Kuti vatungamiriri vemuchechi dzangu hama dzenyu chete sei Pastor Baloi? Zvonzi havasi brethren here. Mabrethren zvekuti hama dzangu zvaita sei? Mabrethren vanotenda.
isu taakuchibvunza kuti kwewo mabrethren acho ese ane sene mekuti bhaloi sei Hey. zvonzi maakutondibvunza maakutondipikisa. I'm the secretary general. Saka as a leader I also share with you these things so that pamunenge muchishaiwa hama dzangu dzakawanda musafunga kuti havadi, vane vachitoda vamwe vachasi ndinoisa mabreak kuti aiwa uku dzavharirwa here imbonovharirai huku izvo ichechi mazviitwe nenzira iyoyo zvine kudanwa kwaMwari mukati. Amen. Yes. Amen. So we are going to finish our message with this is going to be a part 1 with 2 Samuel chapter 16. Yes. So in 2 Samuel chapter 16, I'm going to be brief with this matter. It's a very sad matter. And I would like to ask you to, Pastor Chuma, to remind me to address bastardism, Yes. if I forget, Okay. with this matter.